Lord, we love one another and praise the Lord. We greet one another and praise the Lord. We greet one another and praise the Lord. We greet one another and praise the Lord. Oh, we greet one another and praise the Lord. We greet one another and praise the Lord. We greet one another and praise the Lord. Oh, we sing hallelujah. Praise the Lord. We sing hallelujah. And praise the Lord. We sing hallelujah. And praise the Lord. Oh, we sing hallelujah. And praise the Lord. We sing hallelujah. And praise the Lord. We sing hallelujah. Vari munhu ngatimbowevayi maoko toziva kune chando asingatimbowevayi chione kubuda muzita raJesu. Haleluya. Kana mweya mutsvene wagara pamusoro pangu ndichatambasa Jafita. Kana mweya mutsvene wagara pamusoro pangu ndichaimba Samiri. Akaona ere akaona akaona ere akaona kana mweya mutsvene mukoma kana mweya mutsvene mukoma ndichaimba Samiri. Kana mweya mutsvene wakomana ndichatamba Samiri. Ona ndotamba ndotamba mbowa tamba ndotamba iwe ona ndoimba ndoimba mbowa imba ndoimba iwe ona ndotamba ndotamba mbowa tamba ndotamba iwe ona ndoimba ndoimba mbowa imba ndoimba iwe ona
ndomuziva Jehovha wandakatenga ndakamona panenge asvika vandoitike basa panenge asvika uyu vandoitike basa panenge asvika vandoitike basa panenge asvika uyu vandoitike basa uko iwe apo baba iwe apo Profita vapari kore Putava profita vapari Pagomori Putava profita vapari kore Putava profita vapari Pagomori Profita ve magalai napari Profita ve madogana chisekwa tawo Profita ve magalai napari Profita ve madogana chisekwa tawo Kodai kasita rashe Odaita sitarake, vandoitike basa odaita sitarake, vandoitike basa odaita sitarake, vandoitike basa Itaso. Ashimete. Dati kulumuka, basikana kulumuka, dati kulumuka, wana mai kulumuka, dati kulumuka, wana baba kulumuka, dati kulumuka, oti dati kulumuka, dati kulumuka, oti dati kulumuka, dati kulumuka, tose dati kulumuka, dati kulumuka, tose dati kulumuka, dati kulumuka, tose dati kulumuka, dati kulumuka. Hallelujah, hallelujah. Kiena wa masomo, kiena mavelelo, kia bagiwo me.
yes, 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 Lord. Yes, Mambanani Ham. Yes, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Father, we thank you. Father, we worship you. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Tibatrane pa hymn 157. Mu sandi purache Yesu abandi idochema imi marimu kako orelama eniwo mu sandi
musitala Jesu mambanani ano. Mama wedu ngatikomborerwe mambanani ano. Tauya mwari mambanani ano mutsene. Patiri kuti mwari musatipfuura Jesu. Tauya mwari mambanani ano nemoyo yedu. Patiri kuti mwari musatipfuura mambanani ano. Moyo yedu mwari ngaikomborerwe. Moyo yedu mwari ngaizatwe nemweya. Mambanani ano mwari. Mambanani ano mutsene. Mambanani ano Jehova. Patiri kuti mwari musatipfuura mambanani ano. Uti mwari musandipfuura Jesu. Mambanani ano mwari. Pemuru kukomborera vamwe. Pemuru kukomborera vamwe. Pemuru kuropafadza vamwe. Gore rino mwari rigorera zvinoita. Pemuru kuropafadza vamwe. Uti mwari musandipfuura. Enda mwari pamberi mambanani ano. Uti Jehova musandipfuura. Uti Jesu musandikanganwawo mambanani ano. Ndauya kuimba yenyu. Ndauya kuzokurumbidzai. Ndauya kuzosangana nemaropafadzo. Ndauya kuzosangana nemi mambanani ano. Mambanani ano Jesu. Meamutsene mwari. Meamutsene, meamutsene. Meamutsene, meamutsene. Meamutsene, meamutsene. We worship you, Father. We worship you, mambanani ano. Sitarenu ngari simudzirwe. Sitarenu ngari namatswe. Kuzota kwenu mwari. Uoko wenu mwari. Kauburukire kwatiri mambanani ano. Tauya mwari nemoyo yenu. Tauya nemoyo yenu Jesu. Hatini kutsokera takanano. Tizatei mambanani ano. Tizatei, tizatei, tizatei. Tizatei Jesu. Ekuti kana maoneka. Tinoda kufanana nemi. Betinda wakaramba. Asini munoramba muri mwari. Benyika wakaramba. Imi munoramba muri mwari. Mambanani ano Jesu. We worship you, Father. We worship you, Lord. We worship you, Father. Meamutsene, meamutsene. Meamutsene, meamutsene. Itaisa chamunona mambanani ano. Tasarura moyenu. Taupa kamuri mambanani ano. Take all the glory mambanani ano. As we lift our heads up. Mambanani ano mwari. Etinu kusumutina moyenu. Mambanani ano garu bitwe Jesu huyu. Mambanani ano garu mwe Jesu huyu. Mambanani ano Jesu. Iye mwari anaitabinana. Iye mwari anaitashiratito. Kumpeni wenu. Mwari wari kunenga nesitana Jesu. Tinokutendai mwari. Tinokutendai Jesu. Kana Jesu wachioneko. Tinozo fanana naye. Kana Jesu wachioneko. Tinozo fanana naye. Kana Jesu
Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Oanguna rubita ngari, oanguna rubita Jesu, oanguna rubita ngari, oanguna rubita ngari. Mabanani masikati, oanguna rubita Jesu, oangishitwa, oangishorwa, oanguna rubita ngari, oanguna rubita Jesu, oanguna rubita Jesu. Mabanani masikati, we worship you. Yes, Lord. Masikati Chinorumi Tamari Manema Mama Chinorumi Tamari Yome Eyagu Unorumi Tamari Yome Mama Unorumi
Haleluya kereke. Mangwanani ano ndinorangarira nokutenda kuti Mwari vari pakati pedu, uye Mwari mweya, Mwari ndi Baba, Mwari ndiye Jesu Kristu. Ngati batanidzei maoko edu tichitenda kuti Baba vanotitendera kuti tivarangarire tichivarumbidza mumweya nemuzvokwadi mangwanani ano. Haleluya. Ndonzwa kuitirwa zvakanaka nokuti ndinotenda kuti Mwari vanondirangarira uye vanondichengeta nokundikangamwira pandinokanganisa, ndichidzoka kwavari ndichichema kuti Mwari ndiri mutadzi asi ndinokudai. Haleluya. Ndiwo mubatiro watinofanira kuita nokufunga kwatinofanira kuita. Hatisi vatsvene asi Mwari rudo vakatida tisina kuvaitira zvakanaka, vakangotida zvakadaro nokutipa mwanakomana wavo Jesu Kristu. Haleluya. Ndinotenda nepraise team ngativarovere maoko vachitora nzvimbo dzavo. Aiwa, zvakanaka chose. Panzvimbo ino yeRoodeport takapiwa Baba
takapiwa mufundisi, takapiwa mufudzi vanobata nemweya yedu, vanobata kunyangwe nenyama yedu, vanobata kunyangwe nepfuma yedu. Baba mufundisi Jirichi, tinokugamuchirai tichirangarira kuti munotida uye makatumwa kuti muzotiratidza gwara nenzira yokufamba nayo sekereke. Haleluya. Tinokutendai namama, mungagara zvenyu pasi, nekereke yose tinokutendai. Ngatitorei hedu nzvimbo dzedu. Ndoda kuti tichingamidzane nokukwazisana Sunday school muriko here? Good morning Sunday school. Tatenda ngatigamuchirei Sunday school. Vana vedu vachinda kuma classrooms avo tinochingamidzai nokukwazisai muzita raJesu. Haleluya. Zvakanaka. Ndodazve kuti ndichingamidze body rana baba, main church board, ndichikukwazisai muzita raJesu. Haleluya. Munotiitira zvakanaka board. Ndinoziva munotora nguva yakareba. Hazvingoitiki zvoga zvatiri kuona panapa, zvinorongwa in the background. Saka ndinoda kuchingamidzai nokutendai nebasa ramunotibatira. Amen. Ndozodzokazve ndoda kuchingamidza ladies board inotungamirirwa namama Jirichi. Ndinokutendai nokubata kwamunoita namadzimai namadzimai edu kuti dai musimi takanzwa maripoti kukembi kwatatiri kuti vakomana vachikomblena kuti vasikana havasi kuvabata zvakanaka, vachikumbira advice kunana baba. Nana baba, pamwe tinotori muworst situation yamunayo. Haleluya. Asi tinongodzokazve kwamuri vana bhodhi namadzimai kuti munotiitira zvakanaka. Uko kungotaura hedu, asi toziva kuti inguva yatinenge tichifamba nayo muupenyu inodarika. Kunyange ukarohwa mbama uri baba, uziva kuti zvinodarika, ndiwe baba. Haleluya. Zvinodarika. Ndodazve kuti ndichingamidze vatungamiriri vese vamapuka akasiyana siyana. Aiwa, inzwai kugamuchirwa panguva ino muzita raJesu. Haleluya. Tine ma-leaders ekuma-cell group, tine ma-leaders ekudeko, ku-men's fellowship, ku-Sunday school, namaticha edu, ku-media, munotiitira zvakanaka. Namapoka ese, nevandisina kudoma namazita, inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Haleluya. Ndozodazve kuti ndigamuchire vana baba vose, kunyanya vasina kuinda kukempi, ndinoda kugamuchirai muzita raJesu. Haleluya. Nevakaenda kukempi, imi handidi kugamuchirai because tritese, tanga tritese. Ndozokugamuchirai next time. Vana mama vose, inzwai kugamuchirwa. Vese vana mama vari muno, inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Haleluya. Tine bokazve rana sekuru nana gogo. Tinokuchingamidzai
pazuva rino reSunday muzita raJesu. Haleluya. Ndichibva ipapo ndoda kuti tichingamidze futi vari kutionawo vari kwakasiyana siyana vakateerera kuma Facebook kwedu. Ndoda kuti muve nesu pazuva ranhasi tichibata tese muzita raJesu. Haleluya. Ndinofunga ndenge ndava padhuze nokuda kupedza. Tine vane ma-items. Tine ma-items about 3 items. Tina Gogo Hazel vane song yavanoda kutipa. Gadzirirai muchiuya nekambo kenyu. Tina Baba Charamba vane 1 song. Tine Baba Magunda vane item futi yavanoda kutipa. Uyai nemarevero anda kuita iwawo Gogo Hazel vachitanga. Amen. Amen. Toda kukwazisa pastor na mama neminyengetero yavo yanondiitira kana ndichienda kuZimbabwe. Ndandiri munhu wekuti kana ndichienda kuZimbabwe muna December ndaisangana nezvinorwadza zvinotyisa, asi through namama nadadhi aiwa ndakufambiswa munyasha. Regai ndivaimbire zvangu mangwanana ano ndida kuvatenda. Ndaona kuti ndikaimba musi wa1 December baba masuka havazondipi mukana wacho because zvinenge zvakawandisa. Chiregai ndingovaimbira pazuva ranhasi ndingokavha musi wa1. Iye mukadzi muShunemi akataura nemurume wake, akataura nemurume wake. Ndingamuitireiko muranda waMwari? Ndingamuitireiko muranda waMwari? Ndomuvakira imba duku pamusoro perusvingo, ndomuisira mubhedha, tafura nechigadziko, arege kupfuura asina kuzorora, arege kupfuura asina kuzorora. Akati kwete ini ndigere zvakanaka, akati kwete ini ndigere zvakanaka. Negore iro uchabata mwana mukomana nenguva ino yegore. Mwana mukomana nenguva ino yegore. Mwana mukomana negore iyo. Mwari makandida nsati ndakura, nsati ndabuda mudumbu ramaiva. Mwari makandida nsati ndakura, nsati ndabuda mudumbu ramaiva. Makandirera mumazuva akawanda ndisingasive Mwari chichaitika. Makandirera mumasoro akawanda ndisingasive Baba chichaitika. Nhasi ndakura shema ndiraramisa, handingatange zvinoga kuzvichengeta. Ndoga ndimiri, ndoga Baba, ndoga ndikoni, ndoga Baba, ndoga ndomira sei, ndoga Baba, ndoga ndikoni, ndoga Baba, Jesu mira ineni, ndoga ndimire, ndoga zvikoni, ndoga Baba. Vana Baba muri kwere? Mwari makandida nsati ndakura, nsati ndabuda mudumbu ramaiva. Makandirera mumasvondo akawanda ndisingasive Baba chichaitika. Nhasi ndakura shema ndiraramisa, handingatange zvinoga kuzvichengeta. Kaka wamai vangu vakapera kare, kudya kwemangwanani
ndosvika kupi ndogaba ndoga zvikoni ndogaba kufamba kwamakaita nainoki ndiko kwandokumbira muitewo neni kufamba kwamakaita nainoki ndiko kwandokumbira muitewo neni kufamba kwamakaita naesa ndiko kwandokumbira muitewo neni ndoga ndosvika kupi ndogaba ndoga zvikoni Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Gore rakunopera ra 2024. Amen. Yasvika zvakare nguva yekunopeta gore nerevival. Hallelujah, hallelujah. Ukaonekwa uchishayikwawo panopetwa gore. Vamwe vakunotenda Mwari pekupedzisira nesvondo rose rekunamata. Wombo waziva kuti wakundikana naye. Hanzi magumo akanyanya kutikoshera kuti zvichapera sei. Saka gore rinoita kuti tiripedze zvakanaka. Kuma sections takarongerwa zvakanaka. Every section ichapiwa mukana wekuita item pano. I think vamasuka vakagara vataura nema-section leaders kudhara. Saka patinoenda kuma-section kwedu katinounganai tonogadzira ma-items akadi akanaka ekutenda nawo Mwari. Every section, sections, hallelujah. Kuma section uko, hallelujah. Vasina ma-section vaya, moona vamasuka because munogona kuzosaririra nai. From 26 to 1 December, panenge pachinakidza pano. Mufundisi, tinongotenda kuti makatiitira zvamakaita last time, patakanamata manheru payapo. Tichiwana ma-visions akasiyana-siyana, tichiwana zvipo zvakasiyana-siyana nai. Kureva kuti this revival is going to equip us, to enable us to enter into the new year. Takasimba tine mufaro muzita ra Jesu. Hallelujah. Tinoda kutenda wana zvavaita muimba yaMwari, asi gogo Hezero hamungapedzi song isati yapera. Ndatotaura navamasuka vakati sloti yenyu appreciation ichipo because hamuna kupedza song yenyu. Hallelujah. Aiwa, tinotenda. Ndoda kuti tisvike panguva ino tichida kuziva kuti pane vatanga kupinda nesu nhasi here. Vaenzi varipo here? Ndione nekusumudza maoko pamakagara ipapo. Ndaona ruoko apo. Asha tibatsireiwo kana vaenzi vedu kuti muvachingamidze vachiuya kuno kumberi tizovakwazisa senzira yedu netsika yedu yepano paRoodeport. Ishe Jesu vari pano, atina namo. Ishe Jesu vari pano, atina namo. Toda kuchingamidzai paSunday ino tichitenda kuti Mwari vakutungamirai kusvika pano. Saka tiri pastage yekuti tizivane namazita nekwatinogara. But tisati ndaenderera mberi ndoda kunzwa, is there anyone who doesn't understand Shona? Tose tinonzwa chikaranga chishona.
Zvakanaka, saka ndicharambira ndiri ikoko kulanguage iyoyo isinganzwisisi navana vedu vadiki diki vari kusunday school mongointerpretirawo vana nekumayouth uko vamwe vasinganzwi Shona muvabatsire. Toda kuti muzviintroduce semutoo uno sezvandichaita. Ini ndinonzi Baba Masinire, ndinogara muno muRoodeport kumba kwamai Masinire. Ndinoshumira ndiri pano pasi pababa namai Jiriji, Pastor Jiriji. Ndava nenguva yakareba uye ndinogara ndiri pano nguva dzese. Saka imotitiudzawo kuti ndimani, mabva kupi, makakokwanani, makatinzwa sei, makatinzwawo pamedia here, paFacebook kana paTikTok kana kuti pamwe paizviya YouTube. Mongotaura saizvozvo kana kuriko kwamakatinzwa kuti uye mauya pano zvachose here kana kuti mangotishanyira pazuva ranhasi muchidimbu dimbu. Atenda. Mazita mubato wechigaro. Kufara kukwasa zita raJesu. Haleluya. Haleluya. Inini ndinoitwa mbuya Makwinja. Ndinobhakacha kubva kumusha ndichiuya kuno ndichigara kuSwanaville. Saka ndauya nevasikana vese vabva kuSwanaville. Ndo vandauya navo ndabhakacha. Ndinopinda United Methodist Church kumusha kuZimbabwe. Aiwa, tatenda. Haleluya. Haleluya. Ini ndinonzi Mukoma Proud Shumba. Ndinopindira ndiri kuApostolic Faith Church. Ndichigara kuRoodeport, ndichigara kuVetport. Ndauya nababa namai Gweshe. Saka kubva kare ndaingoti ndichingodarika nepamba pavo ndaisvika pane chechi, vanhu vechechi vakubuda vachipinda nguva dzese. Ndikati aiwa ndofanira kumbosvikawo kwamunopindira nerimwe zuva kuburikidza nerudo rwaanoitawo uchinzwa nekutaura nenguva dzese pavanotaura nepavanofamba unotonzwawo kuti shuwa uyu munhu waMwari. Saka naizvozvo ndo zvaita kuti nhasi tigone kusvika pano ndiboonawo kwavanobatira, ende ndawana futi kune rudo rwakanyanya kwakasununguka zvekuti kana nyasha dzikawanzwa tinogona kuwanikwa ndichipfuurira mberi ndichisvika nguva zhinji. Hallelujah. Hallelujah. Good morning. Yes, Donzi Ishmael Macherenje, come from Vetport, ndichipindira ku Apostolic Faith Church. Now yana my question about question. Nangonzi vya church mfana tenga house msimba saka lazinazoshika. Thank you. Amen church. Inini ndoitwa Tinashe Munemo, ndogara ku Auckland Park pa UG. Ndakokwa pano nababa namai chawapiwa, ende nezvandaona ndogona kuramba ndichiuya zvandiri kunzwa. Hallelujah. Ini ndinonzi Mukoma Kuda. Ndinonzi Mukoma Kuda. Pana ari kutarisira munana. Saka ndakutodzoka kuchechi ndikunotera ndinodzoka. Ndinogara ku4 Ways, ndakokwa nababa Manivi ndo vandikoka nhasi. Munonakidzwa pano zvisingaiti, saka ndinoona ndichidzoka zvakare. Hallelujah church. Aiwa. Vaenzi vedu tinonzwa kufara nekutishanyira kwamaita. Taziva kwamunogara nemazita enyu. Ticharamba tichisangana. Ndoda kuti panopera service. Munosangana na
sekretary wedu pamasofa awo pagara vana baba vari kubheki uko munondogara ipapo, sekretary vachauya. Mapepa amakabata iwawo pane rimwe rinonzi information sheet, munongonyora information iri kurequestwa ipapo, zita renyu, kwamunogara, cell phone number, mufundisi kana kuti secretary vachataura nemi pakati pevhiki, saka tichida nhamba dzenyu. Rimwe rakaita hombe iro, bepa iro rine rondedzero yekereke ino, mafambiro edu atinoita nekwatakananga sekereke. Munokwanisa kuriverenga nenguva yenyu mavakumba. Saka iko zvino ndinoda kuti mutungamirirwe namaasha edu muchitora nzvimbo dzenyu. Panguva ino ndoda kuti mundibatsirewo muchiuchira nokurova maoko tichipiwa zviziviso nasekretary. Tinotenda, regai titende muzvinafundo masinire nekuti cheera zvakanaka mangwanani ano. Zviziviso zvedu zvinotevera. Ndichatangawo nechiziviso zvinobva kunana mama. Vanotizivisawo kuti musi wa 4 to 6 October hanzi tichange tine our last ladies and girls camp yokupera kwegore, ichange ichiitika zvayo kuStone Ridge campsite. Hanzi muripo wacho is 650. Vana mama nevasikana vanokurudzirwawo kubhadhara madeposit. Hanzi kana muchinge mabhadhara tumiraiwo maproof of payment kuna mai mugando. Chiso chedu chinotevera chinonanganawo nezviri kutengeswawo nana mama. Vana mama vanotizivisawo kuti vari kutengesawo hanzi tine mabhegi anoita 100 rand uye nemabhareta anoita 100 rand. Hanzi kune vanomada tichakumbira munoona sisi NS. Regai ndikumbirawo mai masuka vatitaridze mhando emabhegi awa avari kutengesa. Chandanyanya kufarira ndechekuti anenge maunisex. Saka chero vana baba futi tinokwanisa kungotengerwa mabhegi awo kuti tiitire lunch box. Ini rangu hangu riri rakazongonyogwa kunzi ndatema nhivi pazasi apa. Saka ngatitengewo mabhegi. Uye regai ndikurudzirewo vana baba kuti hanzi mabhareta ande tinotenga. Hatizivi zvinorongwa navamasinire. Tingangoitawo haiti yedu gore risati rapera. Saka mabhareta awa angangozodiwa. Regai tindire mberi nezviziviso zvedu tichiti mangwana musi weMonday hatina our prayer and fasting. Uye vana mama zvakare musi weThursday hamuna fasting. Regai ndidzokorore, hatina fasting asi prayer tinayo. Saka mangwana tine prayer isina fasting. Uye vana mama musi weThursday indirirai mberi nokunyengetera asi mutsingatsanyi henyu. Mufundisi vanotizivisawo kuti musi wechipiri vanenge vasiri pano, asi kunedo vanoda kuvaona makasununguka kuvafonera panhamba dzavo muchiitawo maappointments. Chiso chedu chinotevera chinobvawo from our marketing and media team. Vanongoramba vachitikurudzirawo hanzi handei pamasocial media platforms avo tichinolaika nekushare zvinhu zvavanoposta ipapo. Hanzi tinowanikwa paFacebook, tigowanikwa futi paInstagram, paYouTube nepaTikTok. Chiziso chedu chinotevera chakananganawo nesu sekereke. Tinongoramba chingokurudzirana nokuti let's just invite a friend vatinogara navo vauyewo kuno kuchechi. Uye ndiri papo zvekare regai nditi vaenzi vese vauya kuno kumberi ndinozokukumbirai kukuonai pamakona apo pakanzi connecting lounge ndakamirira mutsoka dzasekretary. Sunday 20 October mwezi uri kutevera kuti ndenge tine our baptism and dedication day. Kune vese vanoda kudediketesa vana uye vanoda kubhabhatidzwa, tinokumbira kuti munonyoresawo kumashure uko kuinformation desk yedu. Ichi chiziviso ichi chambouya chikataurwa pano navamagunda cherevival kuti from the 26th November to 1 December tichange tine revival yedu yokupera negore uye inenge yakabatanidzwa nepastors appreciation.
Regai ndipedzise mangwanani ano ndichiti our tithe and offering remains an important part of our commitment to the Lord and the church. Tiri papo tinokurudzirwa kubhadhara zvipo zvedu nezvegumi tichishandisawo nzira dzakaiswa pamadziro apo. Hanzi takasununguka kuita ma-EFT, ma-ATM deposit, account number ndo isinganetsi iri pamadziro apo. Uye kumashure uku tine swiping machine yedu tinosununguka kuswipa ma-credit card yedu nema-debit card kana kuuya nezvipo nezvegumi panguva ye-offering. Regai ndidzosere nguva nekuzara kwayo kuna vamasiniri. Tinotenda. Tatenda, ngatirovei maoko tichifarira sekretari vedu. Ndava kuenda kunopedzisa, ndoda kuti ndikataura makore angu okuzvarwa munoramba, because ndinongoita sokuti ndiri 15 years. Asi kuita uduku kudai kuchengetwa. Haleluya. Unenge uchibatwa zvakanaka. Kana ukabatwa zvevureshe unenge wakangosakara. Saka ndoda kuti panguva ino ndichingamidzewo mudzimai wangu, mai Masinire, vanondisunga tai nebhandi nemalesi eshangu kana ndichiuya kuchechi kana kuenda kubasa. Haleluya. Inzwai kugamuchirwa amai nevana venyu. Aiwa, nevana vedu. Kana nchiti nevana venyu ndotorewa kuti neniwo ndiri mwana, saka ndinoda kuti ndoda kuzvitsaura pichana. Tine vana baba vane item, ngati kembi yavo inopera nhasi, saka nhasi panguva ino vari kuisa signature pamafambiro avanga vachiita kubva neFriday. Saka ndoda kupa baba Jiriji nguva ino kuti tirondedzere. Haleluya. Regai titende vamasinire. Happy birthday boy. Takazongowapa zvimaswiti zvatati nazvo kumusangano, but keke papasina. Saka ndinovimba kuti mai Masinire wakawa nenguva yakawanda yekugadzirira surprise nekuti baba tati nawo kumusangano. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Ini ndasimukira kuzotenda. Ndakamira mutsoka dzasekretari wana baba. Ndasimukira kuti tigowana nguva yokutendana. Munhu umwe nemumwe ane chaakaita unokodzera kutendwa. Haleluya. Saka regai nditange nokutenda vana amai vakatirongedzera mabhegi. Ndinofara, ndina baba wandakaona akabata bhurugwa achiti mai vakanganwa kuisa bhande. Tanga takaperera. Regai tikutendei, tikugamuchirei, tadzoka kumba. Haleluya. Inzwai kudzirwa zvekare nemari dzamakatipa dzekumusangano. Regai tikutendei nadzo. Mari takadziona, takabhadhara vamagunda vari kufara, hatina zvikwereti. Mazvinzwa mai Mapako? Mari tinadzo, hatina zvikwereti. Mai Jiriji, mari iya makandipa ndakasvitsa neniwo. Mai Mulambo, makagona makakurudzira baba saboard member kuti tinowana mari yedeposit. Inzwai kugamuchirwa. Haleluya. Mukugamuchira kwangu kwandiri kukuitai nekukutendai, ndichangodoma wane laki newane munyama tichingofananidzana kuti zvinakidze. Haleluya. Regai ndisvike panguva ino yokugamuchira nokufarira vana baba nevakomana vakaenda kumusangano. Takaenda takawanda.
vamasuka wakaenda naanatsano wavo vairi, kana kuti vanatsano ndo wakaenda navamasuka. Hatisi kuziva kuti akaenda nemumwe ndiani, asi vanga variko. Vanyabadza vanga vaine mukomana wavo mukuru, yanga vari baba nemwana. Vamatemba zvakare vanga vari baba nemwana. Tisingakanganwi vamagwenzi, vamagwenzi vanga vari baba nemukomana wavo mukuru Tafadzwa, natsano wavo baba Ndlovu. Vanhu takawanda. Ndinoda kungoti mungoona kunakidza kwazvinoita kana hama nehama dzichigara murugare dzichikurudzirana kuita zvakanaka zvekunamata Mwari. Ndarangaridzwa paimba baba Charamba ndikati tiri toga hatimire, tinongomira chete kana tiina Jesu. Variko mazuva ano vanoti tambo magetsi anotevera tambo, neutsvene hunotevera vanomuda Mwari wacho. Haleluya. Tinoda kufara vana baba makatiitira zvakanaka. I think ndo pekutanga kuenda takawanda zvakadai. Musi wekutanga Friday night takapinda tiri 91. Saturday manheru ndakaona misoro 86 yana baba nevakomana. Ndoda kugamuchirai makatiitira zvakanaka. Toda kusvika panguva zvekare yatinotenda utungamiri hwose, dare rana baba guru repano main board, nokuti sapota, nokuti tsigira, nokuti isa paprogram kuti vana baba vaone kunotsvaga utsvene hwaMwari. Mwari wokudenga akuitirei zvakanaka. Vana baba veku-Men's Fellowship toda kugamuchirai nokukufarirai nokukutendai, ndichidzosera rutendo rwangu. Basa renyu ramakaita rakaonekwa. Vana baba vose nevakomana vose toda kukutendai nemaresources enyu amakaisa kuti musangano uyu ubudirire muzita raJesu. Amen. Zvekare toda kusvikawo patinotenda visionary wepanzvimbo ino, mufundisi Jiriji, nekuda kwenguva yatakava nawo kumusangano nokutitsigira kuti tiitirwe zvakanaka sana baba nevakomana. Regai ndichikudaro ndikumbire baba Magunda vauye vatisvitsire chipo chedu. Zvanzi kukama igasva hunozadziswa nekudya. Ukanditi baba munini ndinofa nenzara, asi ukanditi baba munini uchinditambidzawo chekudya ndinofara. Zvinonzi kana isu tapiwawo zvemweya tinowapawo zvekuti nyama ione simba rekupa zvemweya. Haleluya. Wana baba regai ndikutendei nebasa rakadai. Ndichiri ipapo tine item sana baba. Wana baba vese muchiuya, uyai henyu tiite item yedu. Zvekare vana mai toda kukuzivisai kuti Mwari wakatiropafadza nechipo chemari. Imwe tinokupai kana tasara nechange. Takazorova kagochi kedu tiri ikoko, hakuzi kunaka kwenyama ikoko. Hazvina kushata kuti kana wapedza kutsanya wodya mari yako. Chakashata kurega kudya mari une appetite nekuti haunayo. Haleluya. Tifarirewo katoda kuimba, saka mukati tarisa tinoshaya confidence. Wana baba uyai tiwane patinoimba. Vakomana hanzi uyai. Vana baba nevakomana uyai vakomana. Takamirira imi ndimi muchaenda pamberi mune simba rakawanda rekutamba. Onai isu misoro yachena, simba ropera. Uyai vakomana, manyai tokuzivai munokasika. Fambai henyu makasununguka. Mhandara dzedu tarisai vakomana awa ndiwo wari kutaura, vanga vachitaurwa waya kuti waiti takaedza kuwagadzirisa. Mukadzwa zvavakutaura watererei, tizodyawo makeke gore rinouya takaamirira. Vakomana maichema kuti vanasisi havasi kukuonai, takupai chance kuti muye pamberi muonekwe, isu takaonekwa kare. Saka uyai.
dai waiziva dai waiziva waigumbirawo makomborero kuna Mwari Baba. Dai waiziva waigumbira makomborero kuna Mwari Baba. Dai waiziva waigumbirawo makomborero kuna Mwari Baba.
titende vana baba vachitora nzvimbo dzavo muzita rajesu. Haleluya. Vana baba nevakomana mungatora henyu nzvimbo dzenyu muzita rajesu. Haleluya. Mazviona vane simba rakawandisa. Dai asiri Jesu akawandisa mamuri futi vana mai mainzwa nokurohwa imi. Aiwa, tinotenda tinotenda chose. Maita vana baba tinonzwa kufara nekuronga kwenyu. Nguva ino ndoda kuti tose takasimuka tisvike pane chimwe chidanho chokunzwa shoko redu ranhasi, ndichichingamidza baba mufundisi Chirichi vachiuya kumberi, tose tichirova maoko. Haleluya. Tinotenda Mwari zvakare muzuva ranhasi taitirwa nyasha naye. Mwari vatigonera vakatitendera kuuya kuchechi. Tarisa munhu ari padhuze newe uti waita zvakanaka. Zokororazve uti waita zvakanaka. Regai nditende baba Magunda vashumira kuEnglish service. Ndigotenda zvakare baba Mutwasekwa vanga vachilida intercession pamwe chete na vamasinire vanga vari MC. Chingobatanidzaiwo maoko tivatende. Muzita raJesu. Haleluya. Tarisa munhu ari padhuze newe umufarire. Ungomuudza kuti you are a kingdom partaker. Amen and amen. Ungomutarisa ungomuudza kuti you are in a kingdom advancer. Because Mwari havagoni kunamatwa kana vanhu vakagara kudzimba dzavo. Vakati pakaita varume nevakadzi, vakomana nevasikana vari kuti handei tinonamata, ndopanotangira kukura kweumambo hwaMwari. Ndakafara ndichiona maheti enyu pamastatus kuti kune mumwe munhu ari intentional kunotenga heti uchiti this is for advancing the kingdom of God. Amen and amen. Kune munhu asiri spiritual, hazvina meaning, ingori heti. But panozoripirwa vakaita basa raMwari, uchaona kuti heti iwe inenge iripo. Pacharipirwa vanhu vaive nenzara nenyota yekusimudzwa kwezita raJehovha, uchaona kuti mahills iwayo anenge aripo. Nekuti kune mumwe akanotenga hill yekunoita zvakaipa, koita mumwe anotenga hill yekusimudzira zita raMwari. Vamwe vachikuchitonhora
people were faithful to do it, not because of men, but because I am doing it for the kingdom. Vana baba nevakomana Mwari akukomborerei kuti takaenda kuchitonhora tikanova nenguva takagara pamoto vanhu vachiitira zvinhu zvaMwari, vanhu vakanonoka kurara, vanhu vakakurumidza kubva kumabasa, vanhu vakabuditsa mari dzavo just for the sake yekuti Mwari ngaarumbidzwe. Zvinoita kunge zvinhu zvidiki diki, but patori nemusiyano kumunhu anoita zvinhu achiti I am doing it for my creator, kuti paanotarisa panyika anoona kuti kune vanhu vachine rudo neni, kune vanhu vachiri kundirangarira, kune vanhu vachiri kuziva kuti ndiri Mwari. Unoziva ndakaona rudo runoshamisa, vana baba vaigocha nyama, vakomana, vanhu vachitaura nyaya just for the sake of the kingdom. Munoziva here kuti zvinhu zvatiri kuita izvi tichiitira Mwari zvine maresults kumberi uko. Small things. Kuno mumwe munhu akatonzwa kuti kuri kutonhora hachiheti chehaiti chebva atochirasa uko nezvibhutsu zvacho vapinda mumagumbezi. Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, patakauya panyika hatina kuuya zvachese. Tinogara panyika kwemazuva atinogara panyika toenda kunoendwa. Pamazuva atiri panyika ngatiitei zvinokudza akatitendera kugara panyika. Izvozvo zvega kungoti ndaendako, ende pamwe pacho ukapinda mazvirika unotanga kunakirwa nazvo. Maona zvaa zvichita vamagwenzi apa nemwana vavo, those memories will never go out of him. He will stay with them, but they are being done for the kingdom. Ende kana ukama ukapinda Jesu, unonetsa kuzobuda kuti uzorinyanya kurasika. Andidika ndida kungotenda vese varume nevakadzi, vakomana nevasikana, vakabata makamera, vanogadzira kudheko, vanotsvaira muchechi. Whoever does something for the kingdom, Mwari ngaakukomborere, Mwari ngaakurangarire, Mwari ngaakuitire zvakanaka, Mwari ngaakubvisire mazuva anorwadza kumberi nechikonzero chekubata kwemaoko ako. Munoziva here kuti kuenda kusale group pamwe pacho kungolaika Facebook church page yechechi kune spiritual meaning, because kune ari kutolaika madhimoni. Uri kuti moyo wangu unotenderana nekukudzwa kwezita renyu, tiri kuzviita for the sake of the kingdom. Tinotenga masutu, tinotenga boots, tinoisa fuel, tinoita zvakawanda for the kingdom. Do not despise those small things for the kingdom. They contribute much to your well-being. Ngatingozviombererai maoko, tiomberere vese vane zvavanoita muumambo hwaMwari muzita raJesu. Amen. Tinogona kuwana pekugara, Mwari verugare vachikudzwa. Regai ndikwazise vana gogo nana sekuru vari pakati pedu. Pakati pavo tina mbuya Mashiri pamwe chete nambuya Masuka, sekuru nambuya Mutambisi, namai vamai Ngoloma. Regai ndingokufarirai muzita raJesu. Haleluya. Nevamwe vese vana gogo nana sekuru vari muno vakatishanyira. Tine vedu vatagara navo vana sekuru nana gogo zvakata ava ndevebwo apa ndiri kukwazisa vakauya vachazoenda havo. Mwari verugare vakuitirei zvakanaka. Regai ndipe rutendo rwangu zvakare, and my sincere gratitude to all men and boys who came to the camp. Mwari akukomborerei, akuitirei zvakanaka. Vakomana komborerwai, vese vakaenda kukempi, Mwari akupe understanding and revelation yekutora vakadzi chaivo. Vana baba ndavakurudzira, vana mai vane mamudzu nemweya inoramba dzimba, batiranai wona mufundisi. Ndakurudzira vana baba makuseni kuti vauye kumba vachifara. Rega kuita fesi inenge yechimodo. Kana baba vauya kumba sekererawo. Handiti ka
kana baba vauya kumba diniwo sekererawo. Ndavakurudzira, ndavakumbira kuti svikai kumba muchifara, svikai kumba munze mufaro, sekererai, tambai naanamai nevana. Vosvika munhu aine fesi yechimodho. Ngatingoitai fesi dzinogamuchira anointing iri kubva kukembi. Ndavakurudzira vana baba, havaite mamudzu, havatsamwi, they're not going to be short-tempered. Ngavasangane naanamai vane mufaro. Kuti bhaibheri rinoti farai, ndinopamidza zvefarai. Mufaro ngautangire kumba. Jehovha vatiitire zvakanaka. Kana wako akafundumwara, ingomuudza kuti fesi yako yakafanana nechimodo. Sei ndachuza chimodo? Chimodo chinobikwa in no particular order. Chingwa chinobikwa chizikanonzi chine shape iyi, but chimodo chingwa but hachina shape. Tendera kuti shape yechiso chako chawakapiwa naMwari chirambe chakadaro, urege kuchinja chiso kuita chimodo. Vakunomwa munhu kuti unoshaya pekutangira. Pana abatsirikana here va? Baba mukaona mai vakafundumwara aiti handina kuroora chimodo, Mwari akandipa mudzimai. Mazino emunhukadzi anofanira kugara achionekerawo, apo neapo uchingozvinyurawo, apo neapo uchingozvinyurawo. Rega kuita kunge murwi wehondo. Murwi wehondo haabvumirwi kusekerera manheru. Mazino ndiye white, unopa muvengi clue yekuti makarara papi. Iwewe rega kuita murwi wehondo, chiso chako ngachiite zvakanaka. Regai nditende vana baba vedare pamwe chete nemadepartmental heads nevese vanobata basa raMwari. Mwari arambe achikupai double anointing, double wisdom, double grace, double. Kuti kwembi tainamatira a double, 100-fold of understanding and revelation. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka muzita raJesu. Regai ndivimbise vana vari kuma-teenagers kuSunday school naanamai, takakunyengetererai. Ndinotaura izvi ndichirevesa kwete kukufadzai kuti tadzoka, but takawana mukana wakawanda vekukunyengetererai. Ndinotenda kuti hapana service yatakatanga tikapedza tisina kukunyengetererai. Taitoti isusu we are the ambassadors of you at prayer camp. We prayed for our children earnestly. We prayed for our beloved ones with passion. Takakunyengetererai. Vana amai vari muno, mukana unatsitsi, musi wa4 October, vana amai nevasikana, handei tinonyengeterera vana vedu. Handei tinonyengeterera mhuri dzedu. Masingle mothers, handei tinonyengeterera nyasha dzekuti pamazuva uri single ukwanise kumurana mhuri, wakamirira anouya achiuya. Vasikana handei kugomo, tinokumbira. Let's go there and ask husbands. Don't get weary because of your age. God can still do a miracle. God can have a miracle for everyone. God can do a miracle to everyone, including those that are at deathbed. Don't give up on yourself. Ladies and girls, let's go and pray. For our families, for our future, there is still an opportunity this year, not next year. Don't give up on yourself. Don't close doors for yourself. Don't deny yourself. The opportunity is still there. Let's go and worship. Let's not remain behind when others are going to worship. Let's go and worship. Each one of us, let's go and worship. Let's encourage our beloved ones. Let's take our beloved ones with us. Let's go and worship. Encourage yourself that I'm going to worship the Lord. Let's do what others are doing for the grace of God to continue to abide in our midst. Amen and amen. Amen and amen. Okay. Nasi, I'm preaching about miracles. I'm not sure if I'm teaching or I'm preaching, but at the end of the service, I want to see them. Amen and amen.
Can you read for me Matthew chapter number 19, verse 26 only? Jesu akavatarisa akati, kuvanhu izvi hazvigoneki, asi kuna Mwari zvinhu zvose zvinogoneka. But Jesus looked at them and said to them, with men this is possible. This is impossible, but with God all things are possible. That's the only verse I want. Thank you, be blessed. The theme scripture that we are using this year, it details a miracle when they won a war without fighting a war. Our theme scripture, it details the script in the Bible or a passage in Chronicles where they won a war and went home with the spoils of war without fighting a war. They left facing a war. They prayed when they see people planning against them. But they never engaged in a war. Why? God promised them that the fighting is not yours. But he did not say the spoils is not yours. Meaning to say when God does something for you, he still allows you to enjoy the benefits and the fruits of that which he has done for you. God can do miracles. According to men, it is impossible. But according to God, all things are possible. There are situations that you have accepted that it cannot be done. This is who I am. This is where I belong. This is where I stand. This is what I can do. The rest, I cannot have it. I cannot do it. It's not my thing. That is someone I refer to newe. Uti Mwari anoita munana kumunhu wese. God does miracles to the educated and uneducated, to the young and old, to the weak and to the strong, to sinners and to the righteous. God is so faithful that he can even do a miracle to a sinner. Unsaved person and a person who has not received him, God can still do a miracle before repentance. God can still do a miracle before you receive him. He is a God of miracles in no particular order and in no particular protocol. God can do miracles in no particular race, women or men, young or old, irregardless of age. God shows up himself in every situation. Jesus performed a total of 37 miracles in his lifetime on earth. Of those 37 miracles, they had no particular order. They did not even please the elders or the leaders. In certain circumstances, Jesus was doing miracles against the law. Jesus even addressed, at one moment, Jesus became, in Mark chapter number 5, Jesus became even a female clinic when he addressed ladies' issues. So in Christ, though he came a man in the form of a physical man that you understand, but in him he carried women. In him he carried the pride of women. In him he carried the pride of children. At one moment he even remembered the son of a widow, and he remembered a widow when everything people were expecting that with his power he can relate with the kings, but he remembered the dead son of a widow. In no particular order, in no particular level of education, in no particular level of sin or righteousness, Jesus does miracles. He even remembered the dead.
kutoziva kuti Mwari vanorangarira vakafa. Ndoda kuudza mumwe munhu kuti it's not over. It's not yet over. He is still doing miracles. Yes, it's not possible when you look at it, but with God all things are possible. It can still be done. Can I talk to somebody? Can I encourage you that Jesus is still doing things? You are where you are because he has taken you that far. But it doesn't mean that he has ended there. You grew up when witches were there. In the midst of poverty, he allowed you to go to school. Zvakaoma pasina mari. Mwari vakaita munana wekuti uende kuchikoro. He is not done yet. He can still do it again. One who has taken you where you were and brought you here, he still has capacity to take you from where you are now and throw you further up. Mwari vakasangana nemunhu avamudzosera kumashure. When you encounter God's presence, backward never. Whenever God appears before you, I can assure you there is another level that you are going. And this morning, I believe and I know he wants to do something. Jesus even, unotarisa kuti pamuchato wepakana, Jesus even stooped himself kugadzirira vanhu wine. Can you believe that? John chapter number 2, verse 11 to 11, verse 1 to 11. Jesus went there. He saw people on a wedding. He did not say, I came for the sick, I came for the weak. He made a miracle for people to eat. Jesus even cares about what people eat. He performed a miracle for people to drink wine. What is your situation that is so bad that he doesn't care about it? At one moment he remembered them. He gave them wine. At one moment he saw a withered man and he remembered him. At one moment he saw a blind man and he remembered him. At one moment he saw a man with a lot of demons in the graveyard, and Jesus in his form as God, he remembered a man in the graveyard. You are not yet that bad. You are not yet that bad. Yes, you have sinned. Yes, things happened. Yes, you are sick, but you are not yet that bad that you have changed and you are in the graveyard. At least you are still staying home. God can still do something. If he remembered a man in chains and in the graveyard, you are not yet that bad. I want you to tell your conscience, I'm not that bad yet. God can still do something for me. God can still remember my child. She or he has challenges, but he is not that bad. God can remember him. God can remember her. She is not that bad. Do you know, once you go to the graveyard, according to men, it's over, done and dusted. They are waiting for you. You can't contribute anything positively. The graveyard is for the dead, and it's a sacred in a negative way. No one stays in the graveyard. I have never seen anyone smiling, laughing and cheering in the graveyard. Even when we visit our beloved one in the cemetery, our faces are not smiling. But Jesus remembered the man in the graveyard. Your situation is not that bad. Your situation is not that bad. I know things happen. I know things are bad. I know something has been said, but it's not that bad. Do you know one secret that can take you far? Is to know that against every odd and against every principality and against every understanding and against every tide and wave, Jesus can do it for me. I am not alone. Every morning when I wake up, every night when I go to bed, there is a man who promised, wherever you are, I shall be there. One singer even sang, he said, there's one thing I know, not two, not three, not four. There is one thing I know under the sun, that he has never,
ever let me down. He concluded that under the sun, there's one thing I'm assured of. He has never let me down. Every morning, every night, every afternoon, everywhere you go, you need to give yourself self-confidence. You need to raise your faith. You need to raise your understanding in Christ. You need to reinforce your courage. This morning, can you raise your courage and confidence that I'm not that bad yet? Yes, I know I cannot do it. Yes, I know I cannot repay it. Yes, I know I cannot reverse it. Yes, I know I can't correct it. It's done. But Jesus is still there. A man who does a miracle, who reverses that which is gone. It is finished. I'm now not a mother, but Jesus. Do you need to make a decision this morning? God, I also need a miracle. I need to receive you. I want to see you in your power. God, can you manifest in me? It's not yet over. What is it that is dead? Your financial situation. He does it. Jesus even did a Peter, John, and James, Peter and James, filled with the Spirit, they did a non-financial miracle. In what revelation? A non-financial miracle. They are even conceding that man and God, we just don't have. They are meeting a man who is expecting coins and money, but they are conceding. When someone tells you there's no money, you are no longer expecting any activity, because money drives activity. Money drives things. Proverbs even wrote and said, money answers all things. But here are people filled with the Spirit, coming close to the man who is confined at the beautiful gate, without anything, asina chinu. Those days, Peter and James, they were trending. I heard at Boys Fellowship that Hoyo is trending. That's what I heard. I only heard that statement at the boys. And Hoyo is trending. When they say Hoyo, it's trending. But during those days, Peter and James, they were trending. People knew these two men were with Christ. These two men were with Christ. And this man, confined, he's seeing people that are trending and he saw life. But they are confessing, money and God, we just don't have. But we give you what we have, what that money cannot buy. And they are performing a miracle of restoring him. What is it that is bothering you? What is it that we're saying, I have failed? Is it in marriage? Are finances? Is it health? Are they children? Is it a career? Are they family relations? What is it that you need a miracle for? This morning, I can perceive in my heart, there are people that cannot do it alone. They need a miracle. I perceive it in my heart. There are people who have gone to where they are now. They can't move another step unless God does a miracle. Kune vanhu vakamira pavakamira vekuti havana pavanokwanisa kuenda kana pasina kuitwa munano. Ndine vakomana vari kuti I am stuck. Ndinana mai vari kuti I am stuck. I can't move. I'm coming to you and say there's nothing that God cannot fix. Yes, it is impossible. You agreed as a family, this we cannot do. It's impossible. But God is saying, all things with God, it is impossible. It is possible. When the presence of God, I need to tell you, my brother, I need to minister to you this morning and say to you, there's nothing that cannot be fixed. When God comes, it will be good. Bible notaura zvakanaka unozwa chinzi pa vakabuda nevanhu vakateera Jesu kwaaiparidza. Vateera Jesu kwaaiparidza. Pana Matthew chapter number 14 verse 18 to 21. People followed him in the wilderness.
Wilderness signifies that there's no life. When people say desert, they mean there's no life, no plants, nothing. It's normally heat and sand. Jesus decided to minister in a desert, far from accessories, no food, not even water. And the head count became to 5,000 men, excluding children and women. After he has preached, when people were full of the Holy Spirit and encouraged, they were leaving. He asked the disciples, did you give them food? It says he had compassion on them, that where they are going to walk, it's far, without food. Did you give them food? Peter is always, he said, we can't feed them. There are too many. There are too many. According to the eyes of men, it was impossible. There were too many. I'm talking to someone with problems that are too many. Where there are too many. Peter is replying, Master, how can we give 5,000 men? It's also even impossible when you are 12 to feed 5,000. To those that do catering, it will show you that you can feed 5,000 people with 24 hands. Welcome to the world of miracles. Welcome to the spiritual world, where things that are not imaginable can be done, where things that the mind cannot comprehend can be done, where things that the eyes cannot see and perceive can be done. The landscape of the spirit, when you enter into the landscape of the spirit, are you with me? Ndiri kuti ukapinda munzvimbo dzemweya kune zvinhu zvekuti meso nenzeve dzako nepfungwa dzako dzinoti it's impossible. Ndobaronzi tine zvingwa zviviri nehove shanu zvikanzi give me. He multiplied them and they were fed by 12 people, including children. If we use the right normal situation that we are operating now, wherever there is 4 adult men, where there is 1 adult man, you find 4 grown women. That's the ratio. If you add children, it's even bigger. But 12 people managed to feed them. Same day. And they still went back when it's not dark. What was the rate of feeding each person? Those that do speed, how fast were they being fed? 12 people feeding 5,000. Because the word of God said they made 12 baskets, including representing what? 12 disciples. And after eating, they gathered still 12 full baskets when they've had leftovers. Let's come to the world of the landscape of the spirit, where excess is a reality, where surplus is a reality. Kana tapinda munzvimbo dzemweya tinosara nezvimwe. Kana tapinda munheyo dzemweya tinosara nezvimwe. Ndaumanikidzira umwe munhu ari kuti situation yangu has deteriorated beyond what can be done. I want to tell you, there is miracles that God does. Mwari vanoita minana inoshamisa. Mwari vanoita minana inoshamisa yokuti ukatarisa Mwari vachita minana unotoona kuti Mwari vanoita minana pana Mark chapter number 1 verse 21 to 27 na Luke chapter number 4 verse 31 to 36. One miracle was recorded. In order that he delivers out an evil spirit from a man. Jesus heals Peter's mother-in-law. She had a fever. Kureva kuti flu inorapwa naMwari. Inonoitsvaga kuna Matthew chapter number 8 verse 14 to 15. Inowanikwa futi kuna Mark chapter number 1 verse 29 to 31 na Luke chapter number 4 verse 38 to 39. A fever. Kureva kuti flu, it can be treated and be cured when the presence of Jesus comes.
Kune munhu wandi kutaura nezvake. Jesu asati adaidza, before he called the disciples, Peter and James and John, pana Mark chapter number 5 verse 1 to 11, and it had been a miracle at Gennesaret. When Peter is answering, the whole night we have toiled, we did not catch any fish. Fish dzinoredzwa manheru, but kwakanga kwachena. Jesus is saying, bring your chikepe chako toward the end. He stood there because there were multitudes trying to hold him. He withdrew a little bit in the water without a mic. He took into the water. He preached. After preaching, akudaidza Peter, John, na James, Anovat cast back into the deep. They said, Master, the whole night we have toiled, nothing came through. Mwari Jesu usiku wese tanga tichitsvaga hapana. Hakuna here munhu ari kuti gore rose kana kuti upenyu wese, I've been trying this thing, it did not materialize. We tried, but at your word, I said, come to the landscape of the Spirit where excess and surplus is a reality. Ndo pavanobata hove, vapedza kudzibata. A lot, they even called other people to uyai nemanetenyu mutore. After that, they did not sell the spoil. Neither did they enjoy the spoil. Chisiyai, leave everything. And they tinoita varedzi vevanhu. Pane munhu wanda kumanikidzira. Nyaya yako yakamboita sei? What is it that you have? I know we need to work. I know we need to labor. I know we need to go to school. But I want us kumbopinda mu landscape yema miracles. Timbopinda mu nzvimbo dzemweya. Tione kuti munei mangwanani ano. What is it? Mwana here ari kunetsa. Imari here iri kunetsa. Zvirwere here zviri kunetsa. Chihure here chiri kunetsa. What is it? We want to go into the Spirit and say, God, you can still do it. You said you do miracles in no particular order. God can do miracle in no particular order. If you raise your faith, when I'm ministering to you, I want the Holy Spirit to connect with you. There are things that need to be corrected, that we have failed to do it as men. I need the Spirit to do it. I believe, I have seen him doing miracles. He can do it again. You can be healed today. You can be married today. In the Spirit today. You can get a job today. In the Spirit today. It will manifest in a day or two, in a month or two, but today. It can be done today. In the Spirit, it can be done today. It can manifest today. It can be done today. He has done it before. He can do it again. Some of us, you can't finish the month when there's food. But he has done it before. You finish a month when you still have the resources. Mwari ngaakukomborere usvike palevel muservice ino kune vari kunetswa negrosari, vari kunetswa nezvekudya nerent. Usvike mwedzi paunopera uchinotenga zvisipo. Ngatirege kuva nemunhu anozara nemweya nendimi achirarama upenyu hwekuti mufiriji munosara mane chigubu chemvura. He can do it this afternoon. He can surely do it. You can have access. Because when we come to the landscape of miracles, we want to release certain contracts. We want to release certain jobs. We want to release certain anointing that breaks protocols. When miracles are happening, they break protocols. The woman who flowed blood, it was a protocol broken.
The man that was healed in a temple on a Sabbath, it was breaking of the protocol. There are protocols that can be broken when the Spirit starts operating. In your life, there are certain evil protocols that we need to break and to challenge today. Today, you cannot live a life that is aimed because it has been generational. We want to break certain protocols. Maria munotambira upenyu. Pane anonzi financial related miracles. Pane health related miracles. Pane nature related miracles. You know, when God wanted, he used the jaw of a donkey to destroy 1,000 men. Jesus walked on water. The force of gravity does not allow you to walk on water. It says you sink. But in reality, God does miracles in all situations, in no particular order. When he came as God, he went and he ate with a sinner. There's someone who may the God Lord give you understanding now and a revelation of what I'm saying. That the level that you are can be transformed. But sometimes it cannot be transformed in the physical. Because the physical and what you know has taken you this far. Do you know that God has even healed people with the spirit of infirmity? Do you know that kuremara is a spirit? Being crippled is a spirit. When the Lord comes, he corrects it. People, this generation sometimes is struggling because they don't want to believe in miracles. Do you know that excessive smoking can be corrected in these sages? Spirit of excessive smoking. Mweya wempanji. Spirit of drugs. Spirit of death. Whenever you are thinking of death. Can that error be corrected in the spiritual world? And those angels of death, can they flee away from you like lightning? Whenever you feel something small, you feel like dying. You want to give yourself rest, but you didn't give yourself life. All those people that contemplate to die, I want to rebuke that spirit today. All right, the church is two-sided. Now connect service. I want the presence of the Lord to connect. Right now, as the servant of God in his presence, I am declaring the presence of the Holy Spirit. I am connecting you with there's power moving. Whenever issues, I'm now connecting you with the Holy Spirit. Never connect, but in Amwari no connect. When they say suicidal thoughts, right now I am releasing power. Everyone who has contemplated or who is contemplating or who is going to contemplate that I need to die, I am commanding the Holy Spirit to touch you in the name